kana uri mutsva paplatform ino baya zvako akabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva adzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Ndoricherechedza mauya semhuri imwe chete. Andindoritarisa mauya semhuri. Asi chiripo chandinetsa chanditambudza. Nechanetsa chatambudza. Kudonzerana, kukakatirana, kunongedzana. Isati ndataura rekunongedzana kana kunopumana. Riripo randinetsa randitambudza. Ndaona pamberi peuso panoiswa hari, asi hari dzakaoma hadzina chiro. Asi ndaona pamberi peuso paiswa hari, asi hari dzakaoma hadzine chiro. Udzimu wangu baba yesu, okundiya ndiri ndega. Udzimu wangu baba, okundisiya ndiri ndega we. Ndofamba zangu ndiri ndega, ndofamba zangu ndiri ndega, ndofamba zangu ndiri ndega. Ndokunoratidzwa vasharukwa vanhu vakare vakaita sevakapira makodzi. Ndonaratidzwa vanhu vasharukwa vakare vakaita sevakanopira makodzi. Asi vakafuratirana nepfuko. Asi vakafuratirana nepfuko. Zvirizvo zvandinetsa zvandinetsa zvatambudza.
kuti vasharukwa torevei, kuti vasharukwa toreveiko, vadzimu vanhu vakare, vadzimu vanhu vakare vairitekedza mazviro mazviro kwazvo asi tanetsa chatambudza, hari hari dzakaoma idzi, marara akakomba ndehope ndini tambanudza zvanza ndoenda kwangu mandaigara, ndoenda kwangu mandaigara, ndoenda unorwadzi wakatambanudza kutambanudza kwawakadai unorwadziwa ndoenda kwangu mandaigara, ndoenda kwangu mandaigara, ndoenda kwangu mandaigara, mudzimu wangu baba iwe ndokundizia ndiri ndega, mudzimu wangu baba kara ndokundizia ndiri ndega, ndoenda kwangu mandega, ndoenda kwangu mandega. Waimbobikira vakuru vako chivanhu chikaranga? handisati ndambosvika pakaranga. Asi wakaromberwa dare rakadaro? Ndakaromberwa uchinzi uri mushauri uri mufimi, ndizvozvo, zvikanzi uomba rume, ndizvozvo, zvikanzi tenga icho tenga icho tenga icho, ukatenga chii chamisa dare? handichazivi. Mudzimu wangu baba iwe wakandizia ndiri ndega, mudzimu wangu baba iwe ndokundizia ndiri ndega, ndoenda kwangu mandega, ndoenda kwangu mandega. Ndisati ndataura newe David ekanwa muri ngani? makadai muri ngani, dzimba ngani? Tiri imba imwe chete. Sekuru wenyu ndimumwe chete? Ndizvozvo. Sekuru wenyu wairitekedza? Ndizvozvo. Vachibika mamba? Aibika mamba. Kwaiva naigudirwa here? Ndoriringisa ndoricherechedza ndoona iye anga asiri mugarwi. Anga asiri mugarwi? Kureva kuti anga asingasvikirwi iye sekuru waitekedza nekubika uyo wamuri kuti hongu. Vari kucherechedza akanga asiri mugarwi, kureva kuti akanga asina zvitaura maari. Vadiki nacho ndimi vabatisisa matare nekuti ndakumatare ramuda kuti rigadziriswe ndigadzirise. Ndo mukuru? Ndini mukuru. Sekuru wakwaiva mugarwi here kusekuru? Ndikataura zvesekuru inini ndichikura ndakasvika pasina sekuru. Ko baba ako vairibika? Baba namai vaimbobika. Vachibikira vadzimu? Ndoenda kwangu mandega, ndoenda kwangu mandega. Vana tete muripo vapwere kwauri ndizvo iweyo vapwere panavo. Saka vandingatotaura ndiwo vana mai vakuru musha mudzimai wako uripi? Ndenzvako. Ondeya ndonorwa ondeya ndonorwa hondoro dzekwenyu dziripiko, ndopinda musango ndonorwa hondoro, wekumatenga muripiko ndeya, ndopinda musango ndonorwa hondoro, siudzeyo kwakaenda vamwe urongogara ndega.
ndisati ndabata rine chekuita rine chivanhu chandoda kuti ndipatsanure ndichenisekesi riripo randinetsa randitambudza riri kutambudza mukati memwere raite kuti mwere nyatikusimudze musoro ringadai nekunobata kuna nahomba rune kusungwa kwechiraramo kutadza kutambanuka kana kupfakanyuka kwezviro loriningisa rocherechedza zvakare mukati mevanasikana harina kundimirira zvakanaka nawo yekuvaka roputsika zvoto rinova ririwo dare zvakare randinetsa randitambudza randiti ndidzoke kuchivanhu chikaranga mafambisiro achaita kusvikira nhasi wandadana kuti Davhidha ndiwo wandingatoona kuti ndiendise kai kuti rarasikira papi dare rakamira sei tisina kana kutaura nawo yeurombo asi tichitaura maringe nechivanhu chedu chikaranga aikona kutanyangira matari ani marinzo apere achiti aikona kutanyanga ndi munoona mwere ine yandigere ino ikari pangu ikarizivisa kuti aikona kutanyanga matari inenge iri nawo yokuita chimwe chinhu chisisiri icho chinosunga chiraramo kana kunosunga nawo yemafuko kana nawo yechimbo inawo yekutanyanga uyezve nenhawo yamasahwira andimurinzwa wapere wangu musipane pakutipesa munhu achitibatsirawo ndichapanda zvangu ndiri kupa dzidziso kuwapere agere mukati medare randida kupanda ndisinganyenyeredzi kana kutenderera asi ndati handiritangiri pasi panhongonya dare rinotangira pasi muti uchiutema unotangira mufu ndokuti ukwanise kuti usazopinde zvakare andizvere mnewakwedu ndati ndiri kuona remusharukwa wenyu sekuru venyu varitekaidza mamba mukati memusha wenyu hamuchabiki asi kare maibika baba wenyu waibika asi ranzi raibikirwa vadzimu kuti vachengete vabvumbamire asi mubudi kana musvikiri ndamutsvaga ndamushaya ariko here waisvikwa waipanda dzimwe dzenguva ndiri ndisiri kumuona ndinenge dzekuti uyu pane vanhu vari panapa imba ino ndinakusakana chandinetsa chanditambudza rakaitwa kupishinurwa kwedare kana kuti kutanyangwa kwedare nhasi mudzimu wakuita semugamuchidzana kuita nhaka isina kuchena isina kunaka asi dare pakutanga kwaro ranga rakachena rakajeka handimorinzwa ragona kuti iwe wauya Davhidha taakukata iri dare kana kugura nhoroondo yechakaipa chakabvira kubvira kumashure angera ndikureva zikuri nekuti ndoriningisa ndoricherechedza ndi muri kuona ndine tsvimbo dzangu idzi ndi munochona icho chana chihanzvadzi icho chiripo icho nhasi ndofuma ndakadzama tsvimbo mwana wahanzvadzi ofamba ozoti kwaya netsvimbo yavana tete inofana kudzoka inini tsvimbo yangu iyi ndaenda nayo ndikanoiita chandaita ndizvo ndaiberekesa mhepo yakaipa kana ndaitengera dzimu nhasi wagamuchidzana nesvimbo wadzosa mhepo mukati memusha uri kudzora ndikureva vasharukwa iyi chiripo chandinetso chanditambudza nhasi tsvimbo dzekuvamba tsvimbo dzasekuru dziripi Davhidha ndidaire ndiwe mukuru iyo ndakazinditege ndiyo iyi yasekuru wako nasiona kana iwe Davhidha dan she must go to the better sound guidance ever since number sana everybody should worry try kaita vanongotaura kuti ndiri kuona kuna ane tsvimbo asi tsvimbo yari kuishandisa zvisina kunaka uri kunzora ndiri kureva rodzoka rodaro rodzoka rokunetsa iwo rokutambudza kuti kode chipi chandingadai nekuita mai muri kundinzwa zvinhu zvechivanhu chikaranga pawakanopiwa tsvimbo kana kuti pawakanogadzirirwa ndeupi mwana wamai vako anga aripo question mark nguva inozoteera kana matare abatwa echivanhu mukati memusha muri kundinzwa zukuru
maenda kun'anga, maenda kumprofita, wabatirwewo zvinhu zvine chekuita netsvimbo dzemumusha, daidza ngana, daidza tete nhandi kuti chive chapupu mangwana. Chaita kuti nhasi unongedzwa utendekwe inhau yokuti zvinhu wakaita wega Musukuru. Fungo riripi? Vangagona kuti wakaromba. Ndorinzwa. Ndinoriningisa mumatare ndinoritaura rakareruka. Kwete kuti ndikurerutsa nekuti ndikunyara vapwere kwete. Asi ndoda kuti ndibate zvinobatika. Ndisati ndatanga nenhau yetsvimbo iyi. Ndiudzawo nhau yeujaya hwako Musukuru. Ndisati tataura tsvimbo dzemu chinoita nekuti kana ndichinge ndapinda matare handimanzwa ndiri ndazvita ndeuku ndandiri kune nhau dzandinoda kutaura uye ndiye ndichidzipirwa nani, handidzipirwi nana mhofu, ndinodzipirwa nana makombe, varidzi vemusha vanokumirira midzimu pamunobuda, pamunonamata inga ungapfugama, unga uchipotera kuti akuenda. Vanouya votungamira dare nekuti havadi mhere dzavo kuti dzikane, asi vanoda kuti dzibatanidzwe. Dare ndiri kuita ndiri kubatanidza uyezve kuti chirega zviti Odinasa kuti ndotanga sei. tanga paunoziva wayaruka wajaya Ndajaya ndakuziva. Nditarisa ndakagara kwenguva yakati rebei. Ndimuri chikomana kusvika ndasimuka ndikaendawo kuhondo. Ndabva kuhondo ndakauya inini ndikasvika mai nemhuri. Baba vangu vakafa 75 ndaenda kuhondo. Ndikaendawo kuhondo 76. Ndadzoka kubva kuhondo. Ndakasvika namai pamusha vese vakaita kwake. Ndasvika papa ndakatarisa ndee ndikati bamba apachina chiremera. Ndakadaidza mai kwanga mai vakadzoka vakati ona izvo vakuti dzoke kupfumba ndiri kusenza. Ndikati mai ona musha hauremeri kana chakadai dzoka pai pamba wese wakomana vazhinji wanga wakutofudza mombe vachigarawo muyo vachienda kutofudza mombe vachigara pai pamba ipapo. Inini semunhu ndandasarawo ndiri mukoma ndina ndiripo. Baba achifa vakasiya andirombera izwi rinoti ona iwewe ndakudini ndakufa. Ichi vakantarasa nhasi ndikasenguva dzinidzi. Baba iwewe ona mwana ndakufa akandifukira dumbu rawo. Ona ini ndadini apo ndari ndadini zvapera. Asi chandinoda kutaurira iye unotora imhuri kudini ichengeta. Izwi rakabva riri musoro mangu. Right. Baba waparara ndaenda kuhondo ndadzoka. Izwi iro ndiro rakaramba akatungamira kuti kwangu. Ndikati no ndikandini ndiite sekutaurwa ndakaitwa. Ndakatanga kuti kwese munhu ari kwaari kwese mai wapwere vese dzokai pai pamba. Ndakatanga kuti iyo mari nandinaye ndaisenza inini. Ndakatanga kuti enda chikoro munhu wese kuchikoro. Right. Ndingangoti asina kuenda asina inzwa Musukuru kwandida kusvika semunhu wemurume ndepapi pawakapinda ukabuda. Makawanda Kuti chandinetsa chanditambudza Musukuru ndati n'anga nemaprofita ndo zvinoputsa uyezve ndo vanovaka ndizvo. Tambanudza zvanza zvako Musukuru. Chiripo chandinetsa chanditambudza ndaoneswa mukati mako merukuru chisandabvunza kuti kwawakapinda iwewe ukabuda nhandei kwakafanana kunana chiremba wakafanana nevanhu vatikaidzi vafembi vebute kana kuti varovi akata upi makawanda ndisati ndapanda. ninganyepa kuti apa Waienda uchibva nei? hapana apo ndakabva nechinhu. Alright, ndine chandiri kuoneswa. Ndoti urangarire. Anditi uri kuona chichangu by forge by muku ya forge. Ndizvo.
usikuru mwereyo yakamukati mematare ndoripa ndizvo waienda huna chaucharangarira here kana kuti hausi kuziva kana kuti handina kuti nditi ndine chandiri kutondera ini rega ndikutondedze pandiri kuoneswa kana ndiri kunyepa kuti kuchembera ondokuri kuti kuratidzwa pane mushonga asi wakarukirirwa kana kuti kusonererwa nditi uchitambidzwa kuruoko rwako rworudyi asi nhau idzi hadzisi izvezvi wakura kudai bheke kumashure iri nhau yemushando iri nhau yekushava wakuru kubasa kubatsirika mabasa kwete kuti wakaenda unoromba kuti wakaenda kuna uchinopuwa uromba kana kuti gona ndati ndiri kuoneswa mushonga udoko unopfumbatika muchanza changu kudai asi uri mushonga uyu wangu wakaita zvekusonererwa mukati uchiri kuurangarira nekumabasa ndichiri mukomana wanga wamurume ndikatizera remukere wangu wandiri kuoneswa asi zvakazo ndirangarire muzukuru nekuti ndopa nesununguro pandoda kuti ndikusunungure uyezve tigadzisewo shai apana paripo pamwe niyo kangamwa handichadoipa nekuti zvimwe asi maendera awo wakazongoushaya waifamba nawo uri mumbuzi sekuti welaki kana tinonzi laki muzukuru kubasa nditi ndida uchabhiwa basa wandinoda kubatsirwa wose zvamaita kuya panapa ndinoda kubatsirwa wanzi muzukuru wobatsirika kupi mabasa kana laki kana chii ndo mushonga utaura mbuya kutoti wakaenda ndinoda uromba ndo mushonga utaura mbuya kuti haungarangari ndiwo here wakatambidzwa chekubatsirika mumabasa kumwe kwese kwaipinda ndikuratidzwa nhau yemushonga dumwa rakasonererwa raipiwa vana vachienda kumabasa nguva yechinyakare asi ndiri kuriona iwo wakanotitambidzwa mukati mezvanza zvako anogara handigona kupikisa nokuti izvo munenge muri kuona handishaisi kutondera asi muza kuti kuzokuchatondera izoke mudoko chaizvo ndikwanisi kupindira ndirambira kuti ndikubvunzira ndirambira mwana wako mukomana mukuru aripi une mwana mauya nemwana wamauya naye pano aripi zvakadaka mukwere rega ndiridzose gare kuva nemina muroridzo wapere nausira muri kunetsana kana kuti kunodzudzana mukuru pakukura pake paujaya hwake andimuri kunzwa achinotsvaga mabasa haana kwaakaenda andimunzwa ari kurevera kuti waiiti mimi endai kuzvikoro handiti semashoko makuru akaudzwa kunani kuna papake ndisati ndabata nhau yechimbo iye ushawiri yega ane kupfumbatiswa kwemushonga wakaipa kwaita kuti nhasi kana mukabuda mukafamba kuna nachiremba anoti mukuru wakaromba andimurinzwa havachakwanisi kupatsanura dare sezvariri wakanopfumbatiswa mushonga wakaipa nanhasi mushonga uyu akangoushaya kushaya kwakaita yamhepo yakurarama iri mukati memusha tinotaura kuti wakapanduka uchisiri semapirwa hawakadini hawakaita nekuti ranga riri dumwa andimwarinzwa saka ndati n'anga nemaprofita ndivo zvakare vane dambudziko ndivo zvakare vanouya vachitaura kuti chakaipa ndivo zvakare vanotambudza iwo unoninzwa randorevera ndodzoka ndotaura nhau yeushavu yeufimi nhasi nhau yetsvimbo yamuri kuona yemusharukwa iri kubatwa kunzi dzosa tsvimbo iwe ndokuri dzosa wane makore mangano wari dzosa iri manje asi wakarudzirwa kare ndizvo ndakasoudzwa asi ndandichitira handiti munozviya zvinonzi vamwe vacho handiri kuona kuti wakaita sewakadenha nyuchi kutora kwawakaita tsvimbo wakaita sewadenha mako wazunguza nhumbi yechii yemango
tinonzi kana taita zvechivanhu chedu chikaranga, tsvimbo yemusha yakumirira mhuri dzinofanira kusunungurwa uye dzichiona kusununguka kwacho kuti itsvimbo huru. Andimanidziwa kweri? Asi kana richinge radai, ndariona kubvira kwekutanga kuambira, hausiwe une dare, asi dare rakatangira kumusharikwa, rakatanyangwa mudzimu wenyu mukati memusha wakatengwa. Wongo. Kuti mudzimu dzoka uchengete vana nhasi tsvimbo idzi mungadzitenge asi hadzina zvadzichabatsira, muri kudzosa mhepo. Iri ritori dzudzo, ritori dambudziko. Waifanirwa kunge ivo vana chiremba akakubatsira, andiri kunzwa? Aifanirwa kunge atanga atachenura magwara. Nandi chenura magwara rinotaura suka mumusha, handiti kubvisa mbereka kana kuti mhepo, dzudzo dambudziko. Nokuti tsvimbo idzi hadzigadzikwi pane tsvina, nokuti vakuru vacho vauri kunzoti vadzose tsvimbo vanga vakaita nyanga. Randambotaura rekuti haikona kutanyangira matanda kuti tsvimbo yangu yoenda yonobikwa yonoitwa zvimwe zvinhu zvisizvo, handizvo? Nhasi tsvimbo iyi yozonzi ngaidzoke futi mumusha, handizvo here? Yakudzoka haichisina mabasa akanaka. Iwo uri mwere hauna charudzwa, iye mwere aipa tsvimbo handimupi mhaka, handimupi mhosva. Handimuri kunzwa? Randiri kubata ranga musinei nemi mimi, asi riri dare randabata rekumashure kubvira pasi, rakaitika raita nhasi kuti zvive nemhemero. Ndikutaura kwamuri nekuti ndimasunudza akamusharukwa. So musharukwa unofanirwa kucheneswa, mumusha munofanirwa kugadziriswa. Nhau yetsvimbo dzinodzoswa asi dzinoda tanga dzachenurwa. Nhau yefuko hatingataure kuti wakasimudza fuko kana kuti wakatora tsvimbo akashereketera. Nhau yechaakanotambidzwa mukati mezvanza zvake izvi, handwa ndochine dare rinoda kuti richeneso raita nhasi kuti atengekwe mhanza. Ini ndiri musharukwa, ndiri munhaka rimwe rangu rakwamusiganezwe. Handina kutumwa kuputsa kana kupesanisa, asi ndakauya kuyananisa. Uyezve matara angu andinoita ndeevanhu vakuru ndichivaka mhuri. Handizvo here? Kwete kuti ndati musharukwa wakarohwa, asi wakanopfumbatiswa uromba asingazivi mushonga wakaipa unopamba aruda kutsvagoma lake basa wongo, kwete kuti wakaenda achiti ndoda kushereketera kana kuti nhasi titi musharukwa ari kuenda kuchikuva achikumbira chake panguva yaanokumbira kana kunobata fodya mhepo dzirosimuka, nekuti kune kwakabatwa tsvimbo dzikashereketerwa mune mweya urimo mukati memusha wenyu usina kunaka. Handimunzo chinonzi kutengerwa mudzimu kureva kuti mane umwe mweya wakukuchengetai usisiri mudzimu. Mweya uyu unofanirwa kubudiswa musha wenyu. Handimuri kunzwisisa? Wotaura nekuti vakuru venyu zviro kwazvo wanga kusina waisvikirwa kana kuti waibudwa. Handimunzwa ndiri kureva, asi tsvimbo nemafuko vaiva nadzo ende vachiubikira mweya uyu doro vachiupira kuchikuva. Handimorinzwa uchinzi chengeta musha. Nhasi mupwere ndodzokera kuti iyo tsvimbo unoida yei, ona vakuru vako vakaritanyanga vakarisvipisa. Saka ndiri kuti ngatidzosei matare kumashure. Kana tadzosa matare kumashure totanga tachenura musha tachena tonzvera mweya uyu wobudiswa. Nandi kana wobudiswa wotaura akazvikonzesa kuti chii chakambotora nzvimbo. Iri nhau yekuti mubatsirwe, musarambe muchinongedzana naDhavhidhi. Andorinzwa Dhavhidhi takuti uri muroyi venyu dare ramafambira nderei? ndiri kuti tiyanana kuyanana nekugadziriswa haikona kuzomutendeka. asi ndiro wirirana ende musatarisire kuti Dhavhidhi ndiye ngaabvise ukwati hwake kuti zviro zvigadzirike. Handimarinzwa akangara afa icho chakabatwa mukati mezvanza sina kugadziriswa idzodzo. Asi kune nhau dzimwe mbiya dzandiri kunzi ndimbomira kukudubura. Handimurinzwa dzakakwidibirwa nevakuru vakare. Handimunzwa randikureva chandiri kuda ndechekuita nhasi nekuti dai pasina nhau yetsvimbo nemucheka wouvhimi tinei chida kusunungura kuti zvichengete mhuri yose. Handimaridzwa zvisava zvinochengeta mhuri imwe chete kunyange nevana vake idzudzo idambudziko hakuna chipenyu. Handi unondinzwa ma iwe mukaranga uripo.
Saka nawe iripo inoda kuti imi wana umba andimati murana makombe ukati memusha wenyu musvikwe tiite dare rekutanga raDhavhidha raakaita rekuparapata ndizvo achizama kuti zviro zvinake. Madzidza nhasi kuti kunyangwe mukaenda kunana chiremba muchinobatsirwa regai kupfumbatiswa. Piwai makwenzi mogezwa andononzwa Dhavhidha mosamba zvoperera papi ipapo toze ndonchengeta ufambe nacho wafana nechimbo yokanzi tenga chimbo ndeuvi kana ishandiko ita nyonga kodza baba dziripi chimbo ingashandike nokuti kune vavese vakaivesa asi maombekerwa dzababa dziripi tsvimbo dzababa dziripi dziri kumba ndoba ndiri kuda pane tsvimbo titaure nhau dzacho tigadzise chivanhu ndimarinzwa zukuru mwari esunungura ndondinzwa Dhavhidha nhau yekupokana nekuti muri vana vanyamunhu uyezve vakadzi haikona kupindira nyaya dzevanhu ava nditi vana vanyamunhu vakamwa zamu rimwe chete regai vagadzirisane chiremba aripo pakati penyu ndasvika musha menyu handina chandichacherera ndiri kuuya kuchenesa nekufumura chakaipa ndizvo uyezve ndoda kunzvera patsvimbo kuti vakuru venyu dzanga dziri nhundura mutsime aitanyanga kusvikira nhasi kumupwere dzakungotanyangwa akatotanyanga wakatanyanga handimarinzwa saka ndoda kurigadzisa mupwere handisi kuti ndokubvutira tsvimbo asi chakaipa chiri chakaombekwa munhau dzetsvimbo ndochada kufumura mweya uyu ndinofanira kuubudisa nhasi ndounonoteera kuvata vanasikana vesana dzimwe dzenguva wotorotwa ndiwe nekuti ndiwo akagamuchira katsvimbo dzechivanhu vanokurota vapwere ndinoziva ndinokureva nhasi ndine nguo dzangu dzandiri kudziona mupwere ndodzisiya ndatanyanga ndaenda kun'anga ndabikiswa doro ndadeura ropa handiwarinzwa nhasi mupwere wodzitora odzigukuchira handizvo watora zvese nezviya zvakaitwa zvakashata ndadini saka kana zvauya pazvinopfeka nekuti ndiye uri kushandiswa asi une rako risinei nemachira rinoda kuti rigadziriswe Dhavhidha ndowarinzwa ndechokundibvunza vazukuru ndibvunzei inini ndarizwa vayeyo changamire wangu asi ndine iyo sekutara kwamuri kuita apo ndinopandisawo pamhuri dzangu ndine vakomana uyu mukomana muko ndiye dangwe rangu uyu mukomana uyu uri apo idangwe rangu second born yacho ndiyo iyo uyo pane nyaya yangu gara vachindinetsa vakomana wairi saka ndabvira kuti hambai modini ari kunetsa nhau vari kundinetsa ngenyaya yekuti izi takachekerwa nyora nababa mukuru tiri paumba because vakambogara kumba kwacho dzairwa dzei musukuru vanondinetsa vakomana handina mbovachekera nyora mino ndiwo vanopangidza zuwana yanga aripo kana kwaikwanisa kura nyaya pakauya kunga n'anga n'anga pakaikwa bota takatanga uya bota rasina shuga chikazonzi chui mugara pamudini muchekerwe nyora takachekwa nyora tichiiswa zvemapaudaachekwa kutotangira kubva pamino apa azvizvinhu zvinotinetsa nasire chiraramo rakasunga afrika uyo unari kujeka maichekwa nen'anga iyoyo chisiye zvakadaro naDhavhidha hapana patapokana topinda musha handizvo here togadzisa zvinetswa Dhavhidha pamusoro ipo pane wanawo wakacheka hwari wairi basi angwari wakati ati mamuri vanga anozukuru waichekerwa nevana vake zvinhu zvane long time tatakawanda aiwa inini ndanga ndiripo hapana chikero ndakawanda mirai mai inini vangotaura ndanga ndiripo hakuna mwana wakacheka nyora kusvika nevari pasi hakuna mwana wakaiswa nyora chiremba wamaitsvaga waivawe imbomira yekomana musadaira natanga tavhurwa mwana womukorora kwabva tadaidzawo munhu takandodaidzawo kuti uyai mutidini mutigadzirirewo panguva mwana wafa zvisina kunzwisisika mwana kundochema kwakubva saka tanga tichikwedzawo kugadzirisa taitogara nevana ndini ndaitogara nawo zvekuti chiremba wakacheka nyora ini chiremba waizochekawo wairi inini ndandine mhuri ndandine uyo ndiyanga iri lachiboni kobota
porridge hapana mbodibwa neporridge. Hapana chetinomboziya neporridge. Aiwa zvisinganetsi vazukuru ndiyapinda mushandisha Femba. Nyora ndinozifemba. Ndinofemba nyora. Ndinatudzika kwazukuru. Uya unoona. Iwe muzukuru wopupura. Uzopupura idi ndizvo. Nekuti kumbira mfuri. Ndotenda. Iri rahomba rume waifamba. Handiti ndataura semunhu mukuru kuti ndirerutse basa. Murume wako waita nyanga tanya. Waipambara. Rinoda kutoti rigadziriswe. Saka rirega rigadziswe nekusunungura kwemwere dzako hamuna chipeni. Munhu mukuru. Handidi kuwakanhisa sendoda kurapa. Ndichadzifemba nyora uye tichigadzira kuti musare muchiyanana. Kwete kuzoti moti chiremba wakatowedzera kuti kanhisa. Ndiri munhu mukuru handisi mwere. Kune chimwe chaunacho here muzukuru chechivanhu ndisati ndapinda mukati memusha wako. Tiwirirane. Machira wayo aizo zvisumbo idzidzi. Ndozvo ndinazvo. Ndiro dzangu. Machira ndiro ningani? Ndino. Neya baba wako. Utamuseve. Utamuseve zviriko. Bakatwara kweyo. Kabakatwara ndoshandisa tsvimbo iyo. Tsvimbo ine pakatwa mukati. Ine pakatwa. Ndino mwana anogara Chirwara. Achigara chisvikiwa nemakoti. Handizivi kuti zvakamira sei. Anosvikirwa nani? Vachibuda. Chirudzi. Anosvika. Igotwe. Iripi? Ngawe tono tumepachena kudai. Pose. Eko ya mai fana kubuda kumwana. Sikuru kote tunazika kana kasiwa kidogo. Unitaura nawe kuti ndakaura ine. Naye ndaikuti. Chembera nikumbira kwacho. Femba? Kona kuna uraya wangu. Sada kuna mshani. Ito adiswe ni kutarabere. Ini mai moyo. Iri. Kutaura newe na kanambia wewe ndio kutamsha. Mudzimu wangu baba ye, ndogundizi andirindeka. Mudzimu wangu baba ye, ndogundizi andirindeka. Ndoyenda gangu mandeka, ndoyenda gangu mandeka. Ndogamba gangu ndirindeka, ndogamba gangu ndirindeka. Mudzimu wangu baba ye, ndogundizi andirindeka. Mudzimu wangu baba ye, ndogundizi andirindeka. Ndoyenda gangu mandeka, ndoyenda gangu mandeka. Ndoyenda gangu mandeka, ndoyenda gangu mandeka. Mudzimu wangu baba ye, wakandizi andirindeka. Mudzimu wangu baba, ndogundizi andirindeka. Ngamba yangu ndirindeka, ngamba yangu ndirindeka. Shika. That's right.
Azwai mchebe. Azwai. Unobviwa Nyamashefu. Unobviwa musharukwa. Daisa zvanza. Azwai. Ndekuno. Idzai mururu. Ndiani? Ndikutaura nani? Ndinani? Ayani? Muri kuda naefe. Ndauya pano. Wakauraiwa nani? Ndiani akakuuraya? Manyari ndezvinhu zvakabatwa zvemusha. Manyari ndewapi? Manyari panapa hapana Manyari mukadzi uyu batwa zvitoma uyu mwana weuningino mukunda ndio first born uyu Manyari anzi ndiani? Manyari mukadzi maikuru vaikura ire nyaya yakandiurayira inyaya kuti vovaidawo mwana vakati inini ndiri kubara maningi vandiroera kubara kuti inini ndiri kubara maningi. Manyari havana mwana? Ivo vaida kuwedzera mwana vana vachiti handichabari ngei ivo roramba rongobara wega. Vakabereka vana vangani Manyari? Manyari vakanga vaine mwana vakanga vainaye umwe chete, asi ndakanga ndiri kubara ndakanga ndine matwinzi angu ndakanga ndabara. Vakanditi ndipo chibereko chako ini ndipo bariwo sei uri kubara wega. Uye mumusha umu zvidhoma kubatwa kwakaitwa mushonga akabatwa kuna David, zvinhu zvakapanduka musha zvokuti zvidhoma zvakanga zvakutondihwiyamwawo uye zvakazopedzisa upenyu hwangu. Saka nyaya iyi iri pamwe chete nyaya iyi ndauya kuti inini ndizoripwa kuti vana vangu varege kunguti ndiri kusayirwa kune vanhu vangu kuti varemedzwe. Zita rako roberekwa ndo? Ndini Charity Samheri. Mai vako? Mai vangu ndi Mavis Mugano. Makaberekwa muri vangani? Takaberekwa tese. Uri namba? Ndiri namba 4. Chinzwa mbata kuya mukati memushokwa maonya iwo unobuda ndizvo here? Kutaura toronda ndizvo ndinongedzera pane zvinhu zvako wandibvudza ati pane unopedzera matare mushato uye munyari wacho uripo ndizvo. Manyari chanongatidikana kunga aripo. Uri kutaura kunzi wakauraya unonga uripo musha dare roitwa pai? Handina kuti chokwadi kana kuti kunyepa izvokuda iuri kuti tinopedza matare tapai pamusha ndizvozo. Oraitwa suku momboita padiwa nditi anouya okurongera zvinodiwa kuti kuchokonyorudi mumaiwa imbuya wasvika kumusha vanhu vambouya nguva dzaita mamba wada mafiri anouya muzukuru